Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapokare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka Chapter 9. Tinoziva kuti sadza rakanonoka kusvika kumunda, nokuti amai vaSimon vakakurukura naGeorge kwenguva refu kwazvo. Asi hazvizi izvo zvega zvakavanonotsa. Vakaramba vongorangarira zvavaifanira kuita kuti zano ravo ribudirire. Vaiva mukadzi akanga akachenjeresa. Vakacherechedza kuti zano ravo ribudirire zvaitoda kuti varatidze Vaida rudo rukuru kwazvo. Vaifanira kunyepera kumuda, zvokuti kana naiye aifanira kutenda kuti vamwene vake vaimuda. Vakazvitenda kwazvo kuti kusvikira zvino vanga vasati vambonyatsoratidza Vaida mweya wakaipa. Hongu vakanga vamunyeya nokumureva mukutaura mashoko asina kunaka nezvake kuna mai vaJane nokuna Jane. Asi kwaari vakanga vasati vambotaura kana shoko rimwe chete rakaipa. Nokudaro hapana chigumbu chaicho chaifanira kunge ati ava nacho. Pavaifunga kudai izvi, mvura yesadza yaingofashaira. Yakafashaira kudakara yava shoma-shoma. Vakapamhidza imwe yaitonhora kuti hari yavo izare. Gare Vaida akauya achibva amira panze. Akati, hamusati mapedza here amai tichienda nesadza kumunda? Ivo vakati, kwete mwanangu, ndichigere. Ndanonotswa naJojo anga atumwa chikwepa chakanganwikwa nababa vake. Ndambenge ndachishaya. Ndabadarika kwazvo kuchitsvaga, ndikatozochiwana zvino. Pindaka zvako mwanangu, timbokurukura zvedu ndichibika. Vaida akapinda, asi sokuti mvura yesadza yakanga isati yavira, vakambogara vakaimirira. Chokwadi nhasi vokumunda vanofa nenzara. Akadaro Vaida, usatye zvako mwanangu, havasimbodya nguva dzino kana vari kumunda, nguva dzichiripo chaizvo. Izvozvi ndatembenge ndichida kuzokurukura newe mwanangu, ndiyo nguva yandatowana iyoyi. Taurai zvenyu amai. Mwanangu, usavhunduke zvako kana kugumburwa nezviya zvakataurwa nen'anga iyo mugandani. Anonyepa. Ndiye baba vaSimon vangomanikidzira kuti tiendeko. Ini ndakanga ndisingadi. Mugandani anonyepa. Anodya mari dzavanhu pasina zvaanoita zvinobatsira. Chokwadi amai, ndanga ndichitotya kuti zvimwe mungadaro makabvuma zvaakataura. Simon anga atobvuma. Zviri kundinetsa chaizvo. Asi anopenga yeSimoni kubvuma marara akadaro. Ko, baba vakati iwo kwamuri nazvo? Handiti ndizvo zvataitoseka tose ini navo. Tichiti asi iye mugandana anopenga. Hatina kumbozvidavira isu. Ko, naye amai, imi mungafungawo kuti chii chiri kutishayisa mwana? Zvino Vaida akanga anyatsodekara. Iri raiva zuva rokutanga rokuti ataurewo navamwene vake akasununguka. Nokudaro akabva ada kuti anzwe pfungwa dzese. Akatenga akanganwa kuti vakanga vanonoka nesadza kumunda. Iyo nyaya iyi ndiyo yega yakanga yava mupfungwa dzake. Amai vaSimon vakati, mwanangu, izvi zvingandinetse kutsanangura. Ndisati ndatsanangura, ndinofanira kukutaurira kuti ndinokuda muroora. Hakuna vazhinji vakaita sewe. Kana dai Simoni aitsvaga kupi nokupi, haimbowana mukadzi akaita sewe. Iwe mwana wangu Vaida, haubvi pano. Ndiwo unondiviga muroora. Tunhu twangu twese ndinosiyira iwe. Unoziva kuti iye Simoni uyu akambenge oda kuroora Jane. Hongu,
akanditaurira kudaro. Ndini ndakamurambidza. Handichaziva kuti ndiani akanga anditaurira nezvako. Akazondiratidza iwe kwatakakuona rimwe zuva. Ini ndikabva ndati, ndiye kamukadzi chaiye uyu. Saka uchiona Simoni akazokuroora. Saka uchiona achikuda kudai. Anoteerera zvandinoreva ini mai vake. Iwe unogara pano mwanangu. Mashoko aya akashamisa Vaida zvokuti akashaya chokutaura. Pfungwa dzake dzakanga dzava chavhiriri. Yeya, zvinoitwa naJane zvaingova zvokunyepa chete. Izvi vamwene vangu vanotondida kudai. Inga ndakanga ndoti havandidi. Vaida akanga oda kuvataurira nezvekukwaziswa kuya kwaakaitwa naJane, akaona zvisisina basa. Ivo vamwene vake vakabva vati, usatevedzere kuseka kwandinoita naJane uku. Ndiri kungomubata kumeso chete. Usati ndiri Rema. Rega rimbondishandira risati ratorwawo nerimwe benzi romurume. Iwe ndiwewe pano Vaida, kana dai woshaya mwana. Wongu zvazvo amai, ko zvino hapana chatingaitewo here kuti tiwane mwana? Chiripo chamungaite mwanangu, chiripo. Ko zvino tingaiteiko? Hamungotibatsirawo chokwadi. Ndizvoka zvandiri kutokurukura newe izvozvi. Inzwa akamuroora. Iwe unofanira kutsigisa hana. Kana ndakutaurira zvandinoda kukutaurira, usazvitaure kuna ani kana ani zvake. Kana kuna vati Gere, kana kuna Simoni, usataure. Ndezvedu tega, wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa amai, taurai zvenyu, toita sei? Ini navati Gere hatina kumbodavira zvakataurwa namugandani. Unoziva chatakaita kuti tirambe kuzvidavira? Kwete amai, chii? Tisu takabereka Simoni, tikamurera, kudakara ava jaya. Tinozviziva kuti Simoni haabereki, mhosva iri kwaari. Mati chii? Akabvunza nekazevezeve. Ndati ndikudzo mwanangu. Hana yaVhaidha yakarova, akashaya chokutaura. Ivo vamwene vake ndivo vakaenderera mberi. Ndinoziva kuti zvakurovesa hana muroora, asi dzikama chete. Regai ndichimboenda kumba kwangu, handisisiri kunzwa zvakanaka. Gara pasi muroora, gara pasi ndikutaurire. Dzikama. Ko, unotambudzwa neiko? Uchaita vana iwe, vana vaSimoni, mukagara muchingofara upenyu hwenyu hwese. Ko, tinovaita sei imi muchiti haabereki? Nyambisirwa uchiri pwere. Zvinhu izvi hazvisi zvitsva. Zvakagara zvichingoitika. Vakuru vakare vaiti kana mukoma atadza kubereka, mumba make maipindwa muruvande nomunun'una. Zvino iwe hapana chinokunetsa. Jojo ari pano, akura, atove murume mukuru. Iye Simoni zvaanoshanda kudai, iwe unosara zvako kuno. Kana wangononga pamuviri, wotevera murume wako, munogara zvenyu mese, iwe wosununguka mwana wenyu. Ndizvozvo chete kudakara maita kana gumi revana. Wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa amai, asi handidaviri kuti ndizvo zvakaita murume wangu Simoni izvozvo. ZvaVhaidha nhai, zvinonga kunde isu takamubereka, tikamurera upenyu hwake hwose. Ndizvo zvaunofanira kuita chete iwe. Saka ndati, ndiwo unondiviga muroora. Uchagara neni kudakara ndafa. Ndinokuda mwanangu, hapana kwaunofanira kuenda. Zvevana hazvinetsi izvi. Ameno, ndichambofunga amai. Ndichazokutaurirai zvandinenge ndafunga. Hapana zvimwe zvaungambofunga kani muroora. Ndizvozvo chete. Imo mumusha muno, handiti mune imwe mhuri yakazadzwa vana nomunun'una. Tongomirira kuti Simoni adzokere kuHarare. Iwe wosara kuno, wozotevera mushure. Rega ndichibika sadza, tanonoka. Yuwi, inga ndanga ndatokanganwa zvesadza nhai. Nhasi zvedu,
chiregai ndichibika ndinokurumidza. Wakanganwaka nokuti tanga tichitaura nyaya dzinonakidza. Ndinoda kutora nguva ino kutenda new members subscribers nemi mese vateereri. I appreciate you. Uona kusekerera. Zvomuroora wangu nhai. Wongu chibika iwe unokurumidza timhanye naro. Kana tasvika usamboratidza kuti pane zvatambokurukura. Seka nokufara samazuva ese. Ndataura izvi nokuti ndinokuda muroora wangu. Tinofanira kuchengetana upenyu hwedu hwose. Vakabika sadza, vakaenda naro kumunda vachifara nokuseka vose. Asi zuva rose iroro vachirima. Zvakanetsa Vaida kuti atarise George, kana iye George kuti atarise Vaida. Vaida akabva aziva kuti vamwene vake vakatenge vataura naGeorge nezvenyaya iyi. Wongu vamwene vake vakanga vamuratidza zvavo rudo, asi mukati memwoyo wake makanga muine mubvunzo. Haana kubvuma kuti zvose zvavakataura zvakanga zvakarurama. Pane kamweya kakaramba kachingomutaurira kuti pane chakanga chakaipa pazvinhu zvose izvi. Asika kamhodzi kakanga katodyarwa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.